is the title of today's message. When God wants to make someone, kana Mwari vachida kuelevata munhu, He doesn't begin by making them great. God begins by breaking them. Unoziva kuti Mwari vachida kusimudzira vanokupwanya, Mwari vanokuputsa. Because vakakusimudzira uri full of yourself, you will think it's your educational profile, you will think it's your physical strength, you will think it's your financial muscle. Whenever God wants to elevate someone, He begins by breaking them. Hallelujah. This is why it's easy for God when He finds a man who is broken. It's easy for God to use them. If you study in the Bible, vanhu vazhinji vaishandiswa naMwari, vanhu vanga vakapwanyika. Take for instance Moses. Moses was a stammerer. Moses could not speak eloquently. He wasn't a polished speaker. Moses, Amira. Ndikuti kuti unzwisise. Mwari vaishandisa Moses a stammerer. Mwari vakuda kuti plan yesalvation ibude. He did not go to the houses of kings. God chose people like Rahab chifeve kuti chikwane mulineage yaJesu. God used people like Judah akarara nemuroora. God used people like Tamar akasedusa baba vemurume. God used people like Ruth the Moabitess, mwana wemakuna. God picked up people who were as simple as Samson. God used even the youngest in the family, like David, like Joseph. Mwari vanofarira kushandisa zvakapwanyika. That's why last week evangelist vaiparidza netitle inoti iyo tribulation, inoti iyo elevation through tribulation. Elevation through tribulation. At times God wants you to go through certain situations for you to attain a certain level. Mwari vanogona kuti vachida kukusimudza vanotanga vakudzikisira pasi kuti usimuke. Watch the life of Joseph. Joseph anotorwa, madzikoma anomurangana nekuda kwokuti arota hope dzairatidza kuti mukuru. Madzikoma anomuvenga. Mwari dzimwe nguva vanotendera uvengwe iwewe kuti upinde through certain tribulations for you to attain to some certain dimension ye elevation. Uripo here anoda kusimuka, kungava kubasa, uchatanga watsikwa bhuru, vachatanga vakuvenga. Uripo here anoda kusimudzwa mumhuri, vachatanga vakugarira dare, vachatanga vakurangana. Josefa vanomuvenga. The more they hated him, the more Joseph dreamed. Come on, dream on. Don't stop dreaming because people hate you. Ramba uchitorota vachikuvenga iwe wedzera dzimwe hope pamusoro pedzimwe hope. Muri kuti chii pastor? Iwe dana ukadekoreta vakakutaura wedzera zvimwe zvidobi zvekudekoreta futi. Iwe dana ukaimba vakakunyeya wedzera kutoimba. Hallelujah. Vakutsondora vakati this time haibati Mike. Nonga Mike woti ndinoramba ndichinamata. Ndinoramba ndichina. Kana ukapa vakakuvinga kuinbox vakati manyanya. Muri kutsvaka chipo, muri kuvavarira chigaro. Iwe wedzera kutopa. Wedzera kunamata. Wedzera kunamata. Wedzera kunamata. Wedzera kunamata. Wedzera kunamata. Wedzera
Achirenga wedzera ikuna, wedzera ikuna, imi wedzera ikuna, wedzera ikuna, kare kare tonama, tikati kare kare tonama. Vakakuvengerai kunamata iti gare gare wonamata. The Bible says chirevo chatotemwa, chirevo chatemwa. Daniel anonovhura windo sezvaaisigara achiita, anoringira meso ake kujerusarema. Kureva kuti ndiri pano vakidani, pane windo rakazarika rekumusha kwandinoda kuenda, Jerusalema musha wangu. Pano panyika ndakadzikira matende. They are waiting for me in heaven. So ndinotarisa kumusoro kudenga. Ndadaro ndotanga kunamata. Usatarisa vanokuvenga. Stefano achitakwa namatombo, haana kutarisa vaimutaka, akatarisa heavenward. It is the outlook that matters much more than the outlook. Saka don't worry about the outlook. Tarisa kumusoro kudenga. Meso ako ngatarise pawindo rakazaruka ende tanga kunamata. Haleluya. Iyo vachifunga kuti waparara, iwe ndo paunenge uchiti ndauya kuzokusumai nyaya, ndauya kuzokusumai nyaya, ndauya kuzokusumai nyaya. Hapana anomira newe pamuchato pako wachiti hatimiri naye. Kuri kuBible College pane vakavimbisa vehama tichakubatsira, vachasunduruka vese nokuti Mwari vanoita show up apo vanhu pavanenge vasunduruka, vachiti achashaya anomira naye. Yoti Mambo Jesu muri gwetara, ndauya kuzokusuma. Mambo Jesu muri gwetara, ndauya kuzokusuma. Mambo Jesu muri gwetara, ndauya kuzokusuma. Ndauya kuzokusuma. Naya, kuzokusuma. Naya, ndauya kuzokusuma. Chomoni ndauya kuzokusuma. Naya, ndauya kuzokusuma. Vachifunga kuti waparara, enda ndopari kutotanga kutokunhonga. Come on, anosimudza marombe kubva muguruva. Come on, achiapukuta kuti amagadzike pachinda, patafura pamwe chete nemachinda. Anonhonga zvakaraswa, anonhonga zvisina basa. Jesu vanonhonga, shamwari yangu, hazvina basa nebackground yako, hazvina basa nechimiro chako, hazvina basa kuti vangani mufamili yawakarohwa vanokuvenga. Unochembererapo nokuda kwaJesu. Vachiti augari pamume unochembererapo. Haleluya. Nokuda kwaJesu. Ita nokuda kwaJesu. Nokuda kwaJesu. Haleluya. No, Josefa wamuvenga. Bati Mwari wakuda kusimudzira upenyu hwaJosefa. Josefa arota ari mambo, but zvaakuitika zvineine umambo. Usarasa chiroto chako nokuda kwezvaitika in between chiroto nekuzadzikiswa kwacho. Kana Mwari akati uri munhu mukuru, hazvino kuti unongofuma wa munhu mukuru. There is a process in between. Ngatisanyepera nayo vadikani kungoti bata mota yako. Ndapedza kukubatisa mota, unofanirwa kuenda kundosevenza nemaoko ako.
Ndikakuti bata muta yako ndikasakudzidzisa kusevenza, iwe unoita muroyi uchivenga vanadzo. Ina ndikupi vhangeri yekuti pukuta muta yemunhu. Ina unosevenza mwanangu. Usati wabata muta yako, bata basa. Vanoda kufuma, ukasafumira haufumi. Unotanga pakusevenza. God at times allows circumstances to push you away from your comfort zone. Pamwe unenge wanyanya kugara wakadekara, iwe chinamato is not for babies. Chinamato is a warfare. Chinamato kurwa, chinamato ijambanja, chinamato ihondo. Kana Mwari vachida kukusimudza, vanotanga vakupwanya. God will first of all dislocate you. After dislocating you, He will relocate you before He elevates you. Saka tendera Mwari vakupwanye. Muumbi ane simba pamusoro pedhaga. Kuripwanya kana raumba mudziyo waasingadi, otanga panyowani. Tendera Mwari vatange newe. Vanhu ndo vakapedza newe, people wrote you off, but God is about to start. God is about to begin something new in your life. Failure does not make, falling down does not make one a failure. And failure is not final. Failure is the beginning of yet another trial. Failure is the beginning of a second chance. God is about to move you. Don't make a monument a failure yako. Usavaka monument chirangaridzo. Wakagara kwawakakundikana. Tererai amai muchiri vechidiki inini. Makafoira mashomo ega. Mungadai muri kure. Indai mundoverenga monyorera. Look for a private tutor with mathematics. Alright, munhu anopasa chirungu nemagozhera achinoita, iye ofunga kuti zvatokwana. Tine vanhu ipapa vane masubject 6 excluding English and Maths. Haoni kukosha kweese aya akagundiswa naMwari. Anotya maviri iwayo chete. Asi yeti paakapasa 6 aya aita 8. Kureva kuti ipo zvino akaita 2 anomatorana. Dzokera unoita chikoro. But kana wakura seni usawesta zvako nguva yako nekudzidza kuti uise zvitupa pamudhuri. Ingodzidza zvokuti uwane uteshe hwekuenderera mberi, because wakatononoka. Because vana mumwe ane zera nenika angada kutoti kwanzi ndai mundonyorera. Muchaendepi nawo? Imapedo kupensheni. Itoshandisa yamuna iwayo. Kubudirira kune kaviri. Kune vanobudirira nekuda kwekudzidza. Kune vanobudirira nekuda kwekushanda. Kana chikoro chakaramba ukaona zuva rakuda kuvira, chirega kuramba uchirwisana nechikoro. Chienderera mberi nekundoita ma-investments. Munoziva here kuti kuna vamwe vanhu vane mashops but haana kana chikoro. Handisi kuti kusaita chikoro kwakanaka. Ndiri kuti kana zera rakusiya, chitosiya zvechikoro. Traya zvimwe une area yako. Asi iwewe unondiudza kuti sure ungaita 5 subjects. Wogara pasi woshaita unoita iwe wapasa 5. Ndiwe wandikutaura newe wechidiki. Wechidiki dame. Wechidiki. Dzokera kuchikora. And also tine vamwe varume vanenge vasingatobodikana kana kunzwa kuti munhu aenda kuchikoro. Kuti mudzimai aende kuchikoro. Aiwa zvakatokwana zvanditi makatoya pano. Vamwe vane inferiority complex. Nhasi ndauya haugoni kusimuka kana ukasaita relocate.
toda kungokubvisa painferiority complex yako. Mudzimai anogonawo kuenda kubasa achikuda. Ngatiti amen vana baba. Mudzimai anogona kuendawo kubasa achikuda. Evangelist ava vanotokwira ndege indakagara mumba umu ndichiziva kuti nemundege umomo ndee ndichitodiwa. Don't compete with your wife. It's pathetic. Inferiority complex yakadaro iri serious. Usakompita nemudzimai wako. Support your wife. Equip your wife. Vanonetsa kubva apa iwe relocation for elevation. Mukasabva ipapo baba ndiyaka rega ndikuudzezve. Unogona kudaita competition neni yekuvaka imba yakaita seyangu ugoitadza. Iwe uri kuvaka uri 1 isiri kuvaka tiri 2. Mari dziri kusangana. If you want elevation, you need to relocate from your inferiority complexes. Buruka mabhiza repride. And in baba pano ina nditaura ndini baba pano. Anotaura ndeuyu kuti ava ndiwo baba pano. Pane nguva dzekuti ndinonzi my king. Iwe akabuudza kuti mukadzi akaita mari akuti ndiani? Bvunza isu tinodiwa nevana mari. Mira ndikupfekera magirazi nyatsokuwa. Ndoda kukudhina. Unogona kungodiwa nemunhu ane mari. Tarisari basa ipapo. Yasapotai maiwe kwenyu. Imini handa kutuma ndiye. After service hapo uiko unoda aenda kumchinda ngari be. Itasapota ika maiwe kwenyu. Mama muone we've got men. Vanosevenza nevakadzi kumabasa. Vanosevenza nevakadzi kumabasa. Vachitotaura navo zvakanaka vachiva respecta. Asi vakadzi vanorespecta havana kudzidza semadzidziro akaita mukadzi wake. Asi ari kunzi gara. Bhaibheri rakati vakadzi vai pasi petsoka dzevarume. Rina pasi petsoka. Rakati pasi pevarume. Humility hazvive kudzvanyirirwa. Tiri kuti varume ngavape vakadzi mukana. Elevation yamuri kutsvaka haisi kure. Kana achigona kusona ngatimeke sure kuti michini yese iripo uye iri kushanda. Overlocking machine inoshanda here. Oil yemachine iripo here. Then mari dzosangana. Relocation for elevation. We want to move you away from address yako hiyo inonzi inferiority complex. Munoziva kuna vakadzi vakarambirwa kuti vane musoro. Ndosaka muchiona masikuru mazhinji anenge ane musoro. Akarambirwa kuti ane musoro. Munhu ndokutoona kuti zvaane musoro saka atova musoro. Tati ane musoro, hatina kuti ndiye musoro wemba. Hadasi ndiri kufamba. Itafamba ipasta. Ndofamba. Two are better than one. For they will get a greater reward for their labor. One want a greater reward for their labor. Two are better than one. Vaviri vanokunda mumwe ndozvotaura shoko raMwari. Nekuti vanowana mubayiro mukuru pakubata kwavo. Vaviri vamuri kutaura ndevapi? Uya pano Samari.
are better than one. Two are better. Uko mimi amuoni chero takangomira iko ngomira koga kudai. Zvotongoratidza kuti dzinza redu remahombi rakakaziwawo neblack diamonds. Two are better than one. Tikashanda tunoita mubairo wakakura. Two are better than one. A problem shared is half its solution. A burden shared is half its weight. Two are better than one. We are different, but we can complement one another. Iwe, isusuka. As a family, we don't compete, we complement. We complement. We complement. Avana kutanga vashuparidza vatondoodha mbatya vachiuya vachitengesa, but of course pavaida kunotenga inini ka vaiuya vondikumbira ka ndine zvandandafunga. Regai ndikuudzai varume, muri kuti wenyu anokuudzai pasta wangu hafi akandiudza akazvitraya kamwe muchangoroorana ukamurambira ukamusungira play, saka zvimwe zvacho achiita oga. Ndoda kukubatsira usafananidza wako newangu, nokuti uyu ari mumaoko kwawo. Imi munofunga kuti Proverbs 31 ndichamuparidza murume. Proverbs 31:10 husband, munofunga kuti husband iyoyo yanga yakafanana newe. Dei airambidzwa virtuous woman uyu akati baba ndafunga kutorawo passport. Musandisungira face, pane vakadzi vasina mapassport apo. Vane varume vasvimu hana passport isingati 5 level. Tingazotaura license iye asine mapassport. Uyu dei raatanga kundiudza kuti ndafunga kutora passport, ini ndototi ndandine mari yandandinayo ndafunga kudai. Iwe une mari yaunayo here, ndikuwedzere undotora. Naye vakatanga kutora passport pakati pedu tiri tu ndiani vaudze vana. Musoma ndinogwa musikana andide kupfirwa napasta, ndikosaka ndikapfirwa napasta vanouraya chipo changu. Ndokubvata kuti ini ndiri mukadzi wapasta akashamisika zvokuti anoda kubva mushavani kuya kuzoona mufundisi kuti ndezvechokwadi oziapini FM wazakatarira. Ini ndaifunga kuti ndimi mufundisi, ndosaka kuchigona kufamba kwese kwakunoenda. Ndikati aiwa nditori mukadzi wapasta, senior pastor Church Apostolic Faith Mission in Zimbabwe, kuti ndinotenderwa kupinda nekubuda. Ndakatanga kutora passport ndikaenda kunohonda kuSouth Africa. Ndobva ndaenda kuona iteko, ndobva ndasvika ndazobvunzwa kunzi munonzani. Ndikati maita vafukidze. Ndikanzi kumufundisi wenyu anonzani. Ndikati vanonzi vati vafukidze. Ndikazana kuri maimufundisi, ndikati ndikati next time kana mabuya musane matiudza toda kuzoti muparidze. Ndowakava mukana wangu wekutanga kuparidza kuSouth Africa. From that year ndichine mwana hwani uyo mukomana mukuru kusvika izvezvi every year ndinoenda kuSouth Africa. Ndakatanga kuenda nebhazi, ndoenda nendege, kumwe kwacho ndozichinjanisa kuti bhai ndakatopigwa mari yekuenda kunohonda nababa. Iyo havana kumbosvikako, but ini ndokuziva ndakatoenda kunohonda. Listen, I've never been to Dubai, but my surname has been to Dubai. My pride has been to Dubai. Ndikubatsira mumwe munhu ari pastation yePride. We want you to make a relocation for elevation. Indi varume vane vakadzi vasina mapassport nditerere. I don't tell you I'm serious, but this is why some men cannot handle success
when it comes in the form of your spouse. Varikwarume vasingagoni kuhandla success, vasingagoni kuhandla success. Musi unoyu vakasangana nevamwe senior pastor vatinorespekta vanonzisiza magwetu paairport. Ava vakamhanya kutovakwazisa zvikanzi ndiani zviya fesi ndaita seku, but vakati ndonzi mai tivafukidze. Tata nenguva tisina kutaura, guess what, takatanga kutotaura kubva musiku uyo tikutaura, but nokuda kwani mai avo vakandisanganisa navamwe vanhu vandakadzidza navo kuhigh school pagrupu ravo rewomen of prayer. Vane vanhu vavanenge vachitaura navo vari overseas kuvashandira ma-NGO. Vamwe vacho vanhu vandakadzidza navo. One day ndakaona mumwe wacho nekuda kwamai avo. Zvino kana iwe ndichikupasta pano, wangu mudzimai ndakatanga ini kumeka sure kuti ane passport ndisati ndava nayo, ndisati ndavhura mukana kuna ana mai vasina mapassport kuti vandoreva kuna madha, ndigodhila nevarume ivavo chitokasira kundomutoresa. Ndoziva kuti mari vanoita sei, vanondirova. Totaurirana, ndigotokupa imwe mari, totaurirana kusvika munhu atorawo passport. Haidhuri. Mukadzi unoshaya license nekuti mota inotonetsa. Mota iwe hanzvadzi yake ikauyawo nemota anogona kumboti bhudhi ndichambosvika kutauni ndodzoka. License inogona kutogwa chero munhu asina mota mama. Ekungova nayo, kungova nayo zve. Inonzi faith, kutanga kufamba uchienda towards the direction yezvinhu zvaunotenda. Iye kuri kwanzi ndoda kuroorwa, ndoda kuchata. Iwewo uchifinyamira vakomana vese nevane musoro. Unyatsoona kuti apa pane potential apa. Uchivafinyamira vese apa kuti unoda kuroorwa. Iwe ini ndinonoda kuti ndizotsanya kuti pastor, the clock is now 1:15. Nditsanyireyo pastor nyaya yandinetsa iyi. Vakomana ava vari kukutya because wakavachenamisa vese. Ramba mukomana zvine nyasha. Atinosiya pemutsa. Andinoda kudzai chokwadi. Ndoziva kuti vamwe vacho vanotofolowa channel iyoyi. Ndine vasikana vaindishainira vakazondida too late. Ndachuza wangu. Ndiri kuti pride is a dangerous address. Toda kurelocate ungobva pa pride mwanangu. Munoziva kuti vanhu vanodadira mabasa. Ndakadzidza iyo mabasa achinetsa, wakadzidza iwewo manje. Haina ndikadaro ndineti pride haina kwainokuendesa. Kana Mwari vachida kumeka munhu vanomubreka. Joseph unoranganwa, unovengwa. Usapa excuse yekuvengwa. Kuvengwa ndo mafuta anolubricata vehicle inokutakura kukuendesa kwaunofanirwa. Saka vengwa iwe usavenga back. When things go wrong, you don't go wrong with them. Remain yourself chero uchivengwa. Mwari vanotanga vakubreka. Mwari vanotanga vakudislocata. Tendera Mwari vakudislocata, vakupwanyi. Ukasapwanyika ukwani Mwari panoda kuti ukwani. Iro suwo rinoenda kudenga nonzi rakamanikana. Haritodiwo vakatakura zvakawanda. Tendera Mwari vakupwanyi.
mufane pasuo. There is no congestion on the road to excellence. Amuna congestion mu road to excellence. Why? Because pakamanikana, pari selective, pari punctuative. Apapindi vese. Tendera mari wakupkanye, ukotele kupinda paunda ukupinda. Are you here? Josepha, mwari vanokumudzivinga pahama dzake idzi dzinovenga varoti, ndobva vamutengesa, vanomukanda mugomba. God will always relocate you in order to elevate you. God will relocate you. He will dislocate you. He will relocate you. Kana une now, you ask Jacob, he was dislocated before he was elevated. This is biblical. Akavumwa udzu asati asimudzirwa. Jacob anotanga nekutotiza mukoma wake Esau. Pane nguva yekutiza. Ndakamutsanangura kuti Ronaldo kana achikava free kick anotanga akududza. Of course, he's not the best player ever. The GOAT in Lionel Messi. Tingo correct asingazivi soccer. But I like the way Ronaldo takes a free kick. Anosvika pabhora oritsveta, apedza otanga kuridududzira bhora riya. Kunge ari kutiza, kunge anotya. Chirega uone kana akudzoka, anorova shinda. Harani, mukureve pastor, pane nguva yekurelocata. Pane nguva yekudududza. Kudududza hakusi kutiza. Kuhondo kune inonzi reorg. Reorg kureva tinoita reorganize. Tiri kudzokera padrawing board kunoita restrategize. Saka ukandiona homwe yangu ichiratidza kuti mari dzangu dzakadududza, usandiseka machewe. Ndiri kuda kuradanura shinda. Musatanga manya yavanhu munozonyara. Ndini muchazomanya futi. Makutaura futi pamusoro pemichato yavo. Akonisa uya hana unomurora. Aizi bebhiri rine vamwe vanhu vaitombofunga kuti bebhiri richaroorwa here. But wacho airoora, nemi munotoona kuti it was worth the wait. Kunonoka hakusi kudziviswa. Iwe, the longer the period, the greater the testimony, the deeper the suffering, the higher the glory. The longer the story, the bigger the glory. Mwari vanogona kukudziza nyamba. That's the way up. That's the way up. It's a neighbor. That's the way up. So at times God will dislocate you. Relocate, dislocate, but eventually elevate. Elevation, Vatican. It's a journey. Look at your neighbor. It's a window. Move the window. Look at the town. People envy other people's stories, but then they hate they envy their glory, but they don't like their story. Unaona munhu achidriva bango, iwe unoda kutongofuna chete watodriva bango, but pakasevenzwa kapa, pakashandwa apa, pakatsanyiwa, pakanamatiwa, pakasevenzewa, pakamukirwa. Ukasafumira nhasi unofumira mangwana. Uye ukasafumira haufumi. Ukasafamba hazvifambi. You need to do something. Allow God to move you from where you are. Ibva comfort zone. Itawo chimwe chinhu muupenyu. Unosvika kana wani chaunotengesa. Hautengesi huku, unotenga. And paunotenga pacho papo unoishaiwa live chicken uchida kuishaiwa kutenderera kusvika watotenga machicken cuts. Uchiishaiwa live chicken, everything that is hard to find
is an opportunity for investment. Ndiri kuti chese chanetsa kuwana mukana wekuti uzviwanire mari. Usatsamwa kuti ivo vanhu vanombozviitireko zvokupfuya ezvi zvibhasta vaiti ndopfuya huku ezvino havana kana dziri live, havana dziri live, havana. Chitopfuya iwewe, it's an opportunity. Mawandiro amakaita vari kudzitsvaka vakawo chako chirungu. Auboekani sei vanhu vanouya musame community mauri imomo votanga project varimo imomo, iwe usina. Usagumbukira munhu aita project muarea matoto ehuku dzavo ari kutinhuhira, ari kukunhuhira because hamuzivi. Chengetaiwo huku. Usavenga atoita project itodzidzira kuti ari kuzvifambisa sei. Inda undotsvakawo chaunoita mwanangu. Nguva isiri tererai vasikana. I'm not trying to groom a type of girls who only know how to draw their eyebrows. After drawing your eyebrow, go and draw a business plan. Don't just be beautiful for nothing. Usawesa machuko. Androeremo. So what? Kunaka chaiko kuti unzire mari kunounza mari iri patable, kunounza food on the table. Zviso hazviunzi chikafu. Iwe nemurume wako muri kunandoendolewa pakambani yemunhu. Makamboona mamwe ma-CEO here? Munotonetseka kuti ndo CEO vacho here kuti is he the one or there is yet another to come? Should we wait for another kana kuti vatosvika? Mirando kuudza ubhosi haufiti. Zvenyu zvemalooks izvi munosara mwana wese kundogadzira mari. Pastor tomawane kumabasa ndine degree rangu. Chengeta huku nedegree rako. Let me tell you something. Do you know that my side hustles are paying more than mabasa? Unomba kuti kubasa kwako unotambira mari. Munhu akachengeta huku 200, huku 200 adzitenga ne$4.80 tongoti $5. Atenga huku dzake ne$5, alright. Achengeta 200 adzitenga ne$5. Dziri 200 dzoita mari. Aitaimetsa apa nemimi wanga nhira itai kuchiverengera. Adzitenga mari huku 200 dzita $5 imwe. Dzaita 1000. Ko paanodzitengesa huku idzodzo tongoti aita $8 huku imwe. Handa kuti kwidzai. Toti dzaita $8 huku idzodzo times 200 anowana mari. Anowana mari 1600. Chisubtracta iye atanga nayo aita profit mari 600 pamwedzi umwe chete. Alright, tobvisa yechikafu. Dzadya chikafu mari. Ngatimbodzidyisa dzadya mari. Dzadya mari chikafu 200. Alright, saka anosara nemari 400. Kwachi? Havavere zvenyu maoko. Taurai mai, taurai, paridzai neni. Preach with me. Preach with me. It's too much. Zamataura. 400 yauri kusara wakabata iyi. Ishoma. Na pamwedzi vanga mese vanoenda kumabasa makaisa spenda muromo, makaita manicure, pedicure, makaita chi. Ishoma here 400 pamwedzi. First time, right? All right. Second time, wabuda mu 200, wauchengeta huku 500. Uruzviona
here nani zvinoda 5 levels here. When God wants to make you, He will break you. Dzimwe dzenguva iwewe uruka pahigh horse. Unotodza kuti iwewe haungagoni kuklina matoto ehuku iwewe zvawe. Nokuti une nzwara handiti. Nokuti une lipstick. Izvezvi ndeva nomwe munhu ari kuti totenga huku in bulk. Ini dzangu hadzisati dzasvika panhamba yaanoda izvo. Everything that is scarce to find is an organic opportunity for investment. It's a natural opportunity. Ezvi zvamwani makati makagara apa muri kunononosa ushamwari yenyu. Farireiwo maruva. Tokuisira ripoti mwoyo yatoshamwari yenyu. I can do that by spare time. Iwe usaita spare time yakawandisa. Shandisa nguva, ukasaishandisa inokushandisa. Bata nguva, ukasaibata inokubata. Unopedzera wava late. Usina chawachipa. Hello? Vangani vari kundirindisa kuti pastor matibatsira tokundoshanda. Abraham was ordered by God kuti chibva muHaran. Pataverenga Abraham anosiya hama dzako. Enda kunyika inochakuratidza. Abraham was heading to Canaan, but Canaan yacho haana kuiudzwa. Ari kunzi uri kuenda kwandichakuratidza. Enda kwandichadii? Uyai kuno Abraham. Roverai maoko MC wangu wakachena. Iri level rakanaka. Right. Abraham. Sit down, Abraham. Do you see where Abraham originated from? Abraham ari uku kuHaran. Abraham anoziva zvimwari zvana baba vake ndokwaari. Mwari vanogona kusiyisa vadzimu asi havakusiyisi mahara. Vanokusiyisa kuti vakuelevhete ugogona kuattractawo people of your kind. Asi Mwari vakakutora Abrahama uchiri uku kuhama dzako uku Abrahama kuri kunamata zvifananidzo. Abrahama handitangi iwewe ndakuelevheta. Abrahama ndinotanga ndakukudhisloketa, ndotanga ndakureloketa. Abrahama iwewe une zvawajaira, taakukubvisa kubva kwazviri. Ndoda kukudisconnecta kutsika yawajaira Abrahama. Inzwai, kune vanhu vane fola yavanoziva yavajaira. Isu toda kugadzira fola iri nane. Tiri kuti fola ngaichibva payajairwa isimuke iite fola inoprogresa. Saka takaramba izvozvo. Tikati kwete hatingatenderi izvozvo. Kuti pachechi vanodza vana mvura hakuna zvakadaro. Hakuna izvozvo. Nemuupenyu hwako marambiro andakaita iwayo ndo andakuita. Handina mwana anofa ari rope. Hazvinei uri chirikadzi uri nherera. Hazvina basa kuti wakakura usina vabereki wakakura navo. Ndiri kuti inini haurambi uri rope. But terera Abraham, Mwari hakusimudzi une nharo. Uri pachijairira. Zvawakajaira ukadzisiya, siya zvawakajaira. Tikutsvete muzone, mulevel, mudimension yezvausina kujaira. Nokuti Mwari anoti izvo zvisina kumbonzikwa nenzeve dzavana vevanhu, zvisina kupinda mumirangariro yavo, Jehovha ndo zvaakagadzirira vanomuda. Saka Abrahama une zvawajaira. But listen Abraham, I want to make you a father of nations, but not in your original state and location. Because all the promises of God are within certain premises of God. Promise, yes, premise. Saka Abraham, I'm taking you from down there. Iko Abraham, nonga zvigubhu zvako zvemvura.
bata Abraham. Zvinongwa takuenda hatindi nezvawajaira. Abraham, leave everything. Mwari vakatisiya chero makuva, chero achitapira siya. Pane dzimwe shamwari dzinofanirwa kutosiyiwa nedzimwe hama. Abraham chibva mudimension yehama dzako idzi. Abraham, nditevere, ndichakuratidza nyika yandinoda kukupa. Naine munhu anosumudzwa asina kuratidzwa destination, asi angotienda the process. Allow God to take you through his process. God has got powerful promises for you, but those promises are within certain premises. God has a better condition for you, but that condition is within a certain place. Ndikuti Mwari vanoda kukudisconnecta kuma connections awangaonawo. Mwari vokuita connect kuma connections avanoda. Mwari vanogona kudisconnecta from certain friends vagoudza ma destiny helpers. Iwe, relationships are a currency. Don't be careless in choosing friends. Usatamba nemunhu wese. Usatamba nevanhu vasingabatsiri ndevapi pastor. Munhu anonyeya mubereki wako haasi right. Tafadzwa, munhu anouya achiti maisma haasi right munhu iye. Ndikauya ndichiti maismambo ndichitaura zviri negative, don't entertain me because she's your parent, she's your mother. Pastor, tisatamba vanhu vakaita sei? Ndara, munhu anonyeya mufundisi wako. Anouya achiti pastor this and that, get feet behind me, Satan. Don't tolerate munhu anonyeya my pastor vako. Don't listen to someone anouya achiti treasurer this that. Itaiwe mwana wasangana. Ngatitaure dzekutsvaga mari. Muri kuita nezvei mazuva ano? Kana asina chimuudzawo zvauri kuita pamwe angakujoina. Ndoda kubatsira kubva nhasi. Ndara vanhu vanotaura nyaya dzisina basa. Vabvunzei stock market yakamira sei. Vabvunzei kuti mapuranga hardwood ndinoiwana kupi nemutengo uri nani. Vabvunzei. Bvunzai zvinochekuita nepinewood ndara. Bvunzai zvinochekuita nematurusi ecarpentry. Ndiri kuti usatambisa nguva. Even time is a currency. Do you know kuti nguva yaunospenda nemunhu asingasimudziri upenyu hwako? Iwe tiza munhu wakadaro, relocate, tsvaga dzimwe shamwari dzine musoro. Kana washava shamwari uya uswere neni pano ndokushapena brain yako. Ukaswera neni ukasabva nebusiness idea unobva watenga huo. Aiwa, haungauyika wangodzokera hatopa wani. Dzimwe dzenguva Mwari vari kukubvisa pazvinhu kuti ziya zvinhu izvi vachida kunokupa idea. Do you know kuti ane idea ari richer than ane chaakabata? Ane idea iwe chawakabata chacho ka idea yeumwe munhu yakamaterialize. Abraham anosiyiswa zvose achiendeswa kwaasi kuziva, but Abraham anozoitwa baba vemarudzi because he trusted the process. Trust the process, and God will make you a father of nations. Sarah anoitwa a mother of nations because she trusted the process. Rwere maoko Abraham achienda kudogara. Ndizokunzwa kuti vati Abraham topedzerana. So Abraham anotonzi ibva pahama dzako. Mwari anokubvisa chero patsika dzawakakurira madziro. Zvakaipa uchinamata ndiwe shasha yekukonzekuita mari yekurova makuva. Atidaro takabvako uku, takatomuvha. Look at the neighbor.
takamuva. Neighbor, takamuva. Watapedzisira kuverenga ndi Moses. Mwari vachiti Moses, chimbosiya Midiani nezvipfuwo zvavakarahwa vako zvauri kufudza izvi. Moses ndoda kukutuma kuna Farao. Mwari vachida kuti Moses ave deliverer, vanomumuva Moses from Midian to Egypt. Vanomumuva from Midian to Egypt. Somebody say Egypt. Uri kuona here zvinoitwa naMwari. Vari kuti Moses, ibva kwaMidian uku chifamba uchienda kuEgypt. Moses, pinda muAfrica because Africa is rich. Moses anotumwa muAfrica, and Joseph, remember, atengeswa anozonoshanda maPotifa, anozoendeswa kujeri, anozoitwa prime minister ari muEgypt. Somebody say Egypt. Saka both the patriarchs vanhu vahombe vanoti Joseph neanonzi Moses were at one time relocated by God into Egypt. But Africa, even the dark continent, inotarisirwa pasi. But now Mwari in his wisdom vanoti Moses ndoda kukutuma kuEgypt kunei kwakasinda Josefa. But hama dzaJosefa dzakasimuteerera. Saka Israel as a nation was incubated in Africa. Saka Africa, you have the right to celebrate Africa Day. Why? Because iwewe Africa waitarisirwa pasi, but the greatest of the great vakatumwa kuAfrica before they were elevated. Uchiri pano here? Uri pano here? Uri pano here? Ndichipedzisa mhari dzangu. Terera unzo. Jesu pachake achida kuurawa naHerode. The angel comes kuna Mary and Joseph. Vanotitorai mwana mutize naye muende kupi? Naye kuEgypt. Inowa same place manje. Iri kunzi Moses ndoda kuendesa kuEgypt. Ndiri kukuendesa kusingatarisirwi. Kunonzi kune vanhu vemanga. No pandiri kuti Moses enda. Alright, Moses married a Cushite. Akandoroora mukadzi muAfrican. No wonder why Moses was wise enough to deliver the children of Israel. It's because I'm an African woman. Usatamba an African woman. And then I believe with Obama chimachakaita utatonga America is because he's married to an African woman. If you've got an African woman by your side, ask Moses. So Moses married to Africa, and Moses, I'm going to deliver Africa. Of all places, God chooses Israel as a nation to be built in Africa. As it's right on one, I understand now. God will relocate you from your zone of comfort and make you head to a place where God will melt you, where God will crush you before He elevates you. Are you here? Are you here? The same place inonzi Africa here, ukaitarisa. Ndoda kuti ukatarisa kuna Genesis chapter 2 verse 10. Ndiyo ine location inoita match the Garden of Eden in Africa. Mira nukubatsire nharo dzako. This is why a lot of people who were wise came from Africa. The Queen of Sheba was an African who sought after the wisdom of Solomon. She was wise, but she wanted to be wiser. Come on, but she was an African. Genesis chapter 2 verse 10. If we had time, Taura about my rivers, anoita boundary Eden. My rivers Api, the river Gihon and the river Pishon. Those rivers,
Gihon is the modern day River Nile, and Pishon is the modern day Niger River, which means Niger River ne River Nile. Zvinowanikwa muAfrica, place inonzi Eden, to be situated in Africa. Even the minerals that are mentioned in the book of Genesis are minerals common to Africa. And guess what? The first man to nosaka Peter paakatanga kudhauta akutya Jesu vakutifamba pamusoro pemvura akatanga kunyura. Fear ine makeji unonyura. Kana usingati kunyura, relocate from doubt. Iva munhu ane faith. Hallelujah. Hallelujah. Moses akaroora mukadzi eCushite woman. Ndoza watu wanga kuti mazwana papi. Enda kuna Numbers chapter 12 verse 1 wondoverengera kumba. One of the people who were mentioned in the Bible who quickly repented is the Ethiopian eunuch aparidzwana Philip. Kuna Acts chapter 8 verse 26 to 40. Ethiopian eunuch, this eunuch was from Africa, from Ethiopia. Where is Ethiopia? Come on, in Africa. Amen. The Queen of Sheba was in Africa. Hallelujah. Ndamboiverenga, Ethiopia shall quickly stretch her hands to the Lord. Even the man, Simon of Cyrene, who felt pity for Jesus and carried the cross for him, was an African. He was an African. He was an African. He was an African. All you need to do is to shift your mentality. Relocation has really kungosiya physical location. Dzimwe dzenguva kusiya spiritual location. I know you are dwelling somewhere. You have pitched your tent somewhere. You are comfortable somewhere. But African, I've come to challenge you. Arise. Relocate from your place. Umwe munhu anongochema ari paakazvarirwa, hauchuzi kwekutangira, but unochuza kwekugumira. I've come to ask you to relocate. Tauya pano kuzoita relocation for elevation. And if you are here and you believe me, ndokumira usimuke. Can I get a witness? If you feel, Pastor, you are talking to me, mandimuva nasi, handisisiri pandakandiri, handirambindiri pandakandiri, Pastor, ndakutomuva. Africans can be billionaires. Vasina kuba, vasina kuromba. Unogona kuita billionaire iwewe. Do you believe it? Zvaunozvirambira iwewe, unoda kuti ini ndichikubvumira. Unogona kubudirira iwewe. You can start a company. Listen, you can register that company. Kuna vanhu vane makambani asina kana kuregister. You can register and do things that are about God. Go and do that business plan. If you don't draw a business plan, go and submit that business for registration. Go and do something. Go and start a project. Africa, you have been sleeping for too long. Relocate in order for God to elevate you. Move from your comfort zone. Some of you have a habit and tendency and hobby of just buying things. Madress, auna wakawanda sere. Mazhinji acho rimanuwana. Muthu dzaonadzo dzakawanda chaizvo. Ndoda kuti utange business. Enda unonyora kuti sero pano sero. Vanhu ngavauye vatenge mbatya idzodzo. Ndine mumwe mufana wangu muirangara anozviti Mambo Dimango. He started off by selling his headset and his wife's headset. Ndokumbira praise and worship moyo. Akatengesa headset yake neyemudzimai. Agadzira chitebho ndobva achiisa parodi. Izvezvi ndiye ane private victim mobile cell phone, something like that. The young guy akuita basa rekugovera ma-iPhone, akuita basa rekugovera mari, but akatanga nefoni yake neyemudzimai. You can start from somewhere. Wetsika yako yekurombesa vanhu vese vese, siyana nayo.
Asi wese abudirira akarumba, vamwe vakasevenza. Instead yekuvanyeya, enda unotaka something of your own. Do something with your life. Enda unotaka something. Usapinda mugeprisiri rako. Usati nokuti magovati vagadzira wafuro unotogadzira waya yekubika. Munobika bwezhu, vanhu vakadzwa mudumbu vakasada kuona ifuti. Usandopinda pageprisiri rako. Find out what you are wired for. Find out what God has prepared you for. Then relocate from your comfort zone. Start something of your own. Kutanga chako chaparumenda sesina basa, but chako chirinane pane chisiri chako. This is why I always challenge you. Usatenga masofa anodhura kuisa mimba yekuroja. Usapa testimony yekuti ndakatanga ndichiroja one room, ndaakuroja full house. Vaka full house yacho pane kuiroja. One set of affairs when God can give more. I hope ndakubatsira. Simudza ruoko rwako. Tasimudza maoko Mwari wedu kuti muite zvamunoona.